Eh, ready? Eh, ndangosvika kubhawa kandi. Ndodzoka mai manje angonoona bhora bhora chiwoona Eh, andinoona manje mukadzi. Ko chii zvino izvi? Eh? Kukambatiro akapo here mukadzi wangu? Eh? Ai, wakanda mukadzi wangu anditi ndiri kumwa doro nevamwe tichimona bhora. Kune bhora nhasi kutamba. Ah, nhasi ndine bhora rako nhasi. Usadaro. Hakuna. Ah, usadaro. Hakuna hapo. Ah, nhasi hauna unombinda kubhora. Titori tese pano. Ureti kwacho ah, uri ndangutira kwacho but una chine munotengera ureti. Ah. Eh, ndipe mari ungatotenga ndaka ukamwira pano. Ii ii chine unotenga. Ndinotenga ni yako kandiwa ndinogeza pamberi. Ah, rega ndinokutengera wani kusara wagara ipapa. Eh, ah ndakungoza ndakamirira. Chine ndikukasika. Kasika hangu ndimira hangu pamba pacho. Ah, kumana. Aiwa bika kasadza chako ndikwandiwe papa. Eh, anichadi ndinototakira. Ita fast ako ah usatya. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Funke! Funke! Ndakaipa ini. Ndomira, ndomira. Ndofamba zvekuti Aiwa. Ah, uchakwanise kana kuti Iwe ure. Iwe ndini hure rako manje rakudedza. Ah, uyakuno kani Jesus is Lord. Yakuno. Pamwe ndini hure rako manje. Aiwa kani nai. Kamba ndakubudisa mari. Unokuita sei? Eh? Newe. Saka nei kunoita mari? Iwe, iwe, ukuziva munhu wotaura naye here? Aiwa kanzikama. Iwe ndiri mukadzi wako mhani iwe. Ah, newe mari dzonzwika kuraka nei. Oh, saka ndizvo munoita makaenda kubhawa ka? Aiwa. Aiwa, uchaiwa ka usuza ndikudaira. Newe mari, newe mari. Dana iti ne. Oh, muchabasa unohura mukaenda kubhawa muchinopecha naye. Ai, mai tsikama. Cheno uchiona ndiri kudzika michiya. Samari. Iwe. Muchabasa kuhura uchinopecha mahure kubhawa. Kundiita sei? Uchanduzadza chirwere iwe. Akuenda kubva kwedu manje. Vakundijairire iwe. Kuchikumedini. Maiti! Ah, kundidedzera ungochiita hure rako wanapa. Haiwa kana maitika ni haiwa kana haiwa kana.